Right. Asi Jesu wamuri kuparidza akadzidzisa apa ari pai sinagogo, imba yokunamatira. Ameni. Zvino ndo pari kunzi naachirwa ngatichisvinurai. Hatisi kushora muchakata asika hatichafirapo Inguva ino here yamunogara mudzimba dzenyu dzakashongedzwa zvakaisvonaka. Chitina chako simende yako pano magara kuni ukumambaira zvakakuvaka temberi. Chitina chako simende yako pano magara kuni ukumambaira